chaonekwe ina chaonekwe ini panokuwadza ndimozwa zikama uti sho ngati zikama uti kudi zikama uti sho noti mwene unouya unoenda kana mwana aenda tozalatiri vangani unochifila pana mwakangwana ngoprisana zingeni papapa ziya ipapa zikama pana munhu wakakosha watabirira pano nhasi ndosaka muchiona pano kumberi kuno kuna uyaveyave nhasi izuva rakakosha nokuti pana munhu namashoko akakosha etinofangwa pachahoinwa zvinhu pano handiri kutaura zvaaviya nazvo asi ngati mugamuchirei rati vhura maoko ako vhura maoko vhura maoko maimi vhurai maoko vhurai maoko kudai vhurai maoko toda kuti wa namaoko handiti ready go wa hatina kutora maputi mani nai wegogorera chiko ngati tinoda kuti vhura maoko mwene watoya vhura maoko blazi vhurai maoko inu vhurai maoko hatida vanhu vanovaita musikanza kuda kuoneregwa panapa vhura maoko ako imi vane chete vhurai maoko mai vhurai ekera imi vhurai maoko vhurai maoko ngatita chinhu chimwe chete murai right ready go murito ina uchiwishi kana zvadai zve nezvanomutaurire tisike Sabhuku tisikewo unotisikewo watosvika ita muchijera mushava mwana urumeni chidzokera kwose zvakanaka kana makateni mani mungatisikewo pakati panokorwa zvava paona kwanga ndakasva kumira unoita se ona tichidzoka wakanganisa zvose usajarira mushava mwaniwe aitazvo tisikewo chisvika mwana kuzva anenge chiyamini wani ndini wani mujara ndiyo wena yesi mwanangu yesi mujara ha kwenziwe ndini ha Vharazip vari bado yokuvhurisa kogari nokuvharisa shamwari yangu tengadorwe handisati ndadhakiwa aiye musandisodesa ngati zvinhu vamba chiyameniwe shamwari yangu tengadorwe ndinosenzera food for work Vharazip tengadorwe handisati ndadhakiwa aiye ndinosenzera food for work